If you are yet out to power, no, power to power. Is the world. Why though the world was created through it, the world did not recognize it. Panyika yakasikwa kufikisha haya. Asika inakumusbiro. Madeko ya kalala. Yesu Kristo wakinona mata. Wakandishanyira okumba kwangu. Akadiwana wabuda kuna kutuchinja kupalisa. Mauchanira enda unoita refuse Christ. Akila chima chandalika kulukupia wayo. Kila mwayo wakandishanyira. Akadipawazira itakuja kufukunura Kristo. Ndiyo wanao ya kufukunura paname. Waipele watu wakawia panyika. Nika ya kasika. Azika inakumusiro. Leya uya panyika. Nenika ine mafika kuizake. Shakasipa chikatata kumusiro. Ika ya kutikimwari unesika ikushibana. Bila shoka wakadishanyira. Makatira oshumila deka. Eda unusumbura ina kulora siro yakifanyika. Kutikisa tuwari pati. Wajira shimeshana familia pamula wayo. Dawe ya kusumbura yote mwari unesike kushibana. Ile dawe ya kusumbura maruno waka. Nekutibali paipo ya kaita saino. Mwari anakona kuwanja ni paipo yose. Mwari if you believe it, shout to power. Zakuti taungana pana pachichimu chako kuti semutenera pasi mtinga anogona kutowa next chichimuda uyazipita revival ikotopera tisina kumuona imvuzile neperisika ukona ati profita munduka ataura pana aso profita munalokulumira ayoti mwari mune zvinhu zvakawanda zvamuri pano pane chisowo chandaona chekuti mwari mune tsika yekuzivana Jesu auya pano panyika yavapera. Wakazvarirwa pano paira kumenja.
paya kuchisariro chematongi Israeli abereki Jesu aikona kuzaliwa mwini hotera akavanzirwa turi sekulira mai vavo yavakatakura vakatakura pamuriri pemuna nesinga ekuzivanga veizitetera Jesu aikona kunyorwa zita rehotera vakare singa yekuzivanga yekuti anogona kutarisirwa pasi iye akawanda muna vai vake vari pamuriri pai paJesu Jesu aine yende kutaura panapa rinera pazuva Jesu akati achifamba zvake pamusoro pemvura achienda kunodzidzira izvokuti Jesu ndiyake ati bhaibheri rinoti vadzidzi pavakamuona achifamba pamusoro pemvura vakati igoritoto vane tsika yekuzvivanza yekuzvita goritoto pataiyezeedza nditerere vanhu vanovabereka Jesu uyu une tsika yekuzvivanza bhaibheri rinotaura zvakanaka richiri asvika patsime kune mukadzi muSamaria akamudadira kusvika Jesu amutaurira mukadzi muSamaria akati neno waiziva chipo chamai ari kutaura kwauri Jesu ane tsika yekuzvivanza asi muda vakuvakumanerano kana akambozvivanza kwemakore ose not tonight zati Mwari kaazviratidza manerano vakavadzirwa Jesu ndiravo if you believe shout power Munozeye kuti Jesu Mwari watinonamata tsika yokuwanda uyo mkuu womuzivisa he has a tendency to conceal his identity uyo mkuu womuzivisa ubuntu vanavereka bhaibheri wandei lapasifunda kone bhaibheri rinotaura pamusoro paJesu likhuluma phezu kaJesu wamuka kuvakafa esevukile mumafileyo ndobva paita mwanasikana anoti Mariya Magdalena lenkazi lomntu nguMariya wakamhanya kuwiro owagijima etuleni kunotarisa kuti pakamira zvakanaka kuti mume kuchena bhaibheri rinoti wakaenda kuchakarira ibhaibheri riti ukambese kunotarira pawiro waJesu ukuyakhangela etuleni vari kunotarira anoona kuti zvina zvina kumira mushe akhangela kuti Jesu wamuka kuvakafa Jesu sevukile mumafileyo zvolo make hatendi kuti wamuka kuvakafa vanhu kuti sevukile akaona panapa ndigoni kuramba ndakanyara regai ndimhanye kumarapa uva vakuru vezvemweya inovataurira kuti ndawana gwiro hwakavhurika bhaibheri rinoti wakaenda kundoripota kuyapita inofarira Johani paanonyora anoti pakauya ripoti yekuti guva rakavhurika dzakaiyaza ndemutange ini naPita ini ndokubva ndaratidza kuti uchenjeri hwamakumbo vana hwakawanda makumbo amiri Johani Pita wakatozondiwana ndavakuguma bhaibheri rinoti Johani achisvika paguva haana chakaita akangosvika akamira bati Pita achizotevera anosvika opinda muriro anopinda muriro ndopaanoona machira akapetwa bhaibheri rinoti Johani akaita wekutanga kupinda muriro Pita akaita wekutanga kupinda muriro abude kubva muriro Johani ndopaanopinda ine mubvunzo wangu kuna Johani mapomhanyire ekuguva kana mukasvika mukagomira ndauya kuzomutaurira kuti ndingava shure kwako ndingava ndinonetseka nokumhanya iwo wakaita wekutanga bhaibheri rinoti lepei vakaveshuva apanari panerapa hazvina basa kuti wakatendeuka nezuro akatangirwa bhati ndiye akatanga kupinda
Nauya kuzokupepu saima kasari wa mcheshi. Isu takasabwa ni suru mtetuoda. Takrikiso suru na mwari. Nokuta isi haya kuzindiana atanga. Asisi pa kuzindiana atanga. Sisa kulikana wasika chita unaipa. Isa yeso to power. Bible ilo parati. Peter na Joani. Bano tobatokea kumziba. Bati mukata anozi Maria Makatarina. Anora baki chela ipawi. Aile mfuto kuti maise pishe wako. Moyo wake wakatauka. Akichema kuna choo. Aipe pukeche kandilo lere. Ilo tempoke na the complex spirit. How do not define? Bible inoch. Paula ibole. Maria anofanya moyo wake. Ola baki chema ipakula. Urari mwechekera kabule marapa uba. Mamuda fika na Joani. Wakawa na paine micheka cheche. Maria Makatarina. Akabila mkwari wa cheche. Akabila marapa uba. Aipeleno taakubila mkua. Wakaona kutumwa wakatara kukusoro. Umo wakatara nete kusoro. Pasai kwa bahari. Wakuru isemea. Pane wakatara kuwa na mwari. Pane mkatera ipana. Anota kinangu chituro. Kinangu chitao. Asikile tara nenyota. Makaropa fatwa. Sawa nenyota. Yokote wakatasiswa. Yawe kutokutamulira. Please your testimony for God. Encounter you. Ninaona faila ipano. Ninaona buskana ipano. Anota desperate. For divine encounter. If you are here, shout the power. Maria Makatarina. Dokuona mutuma. Pasai kwa kuru. Akati nyaela kwa ispa watuma. Ali princess wako. Dokumulia mkutete wio. Dopano la baki chata Yesu. Nyapatika yake kusuranta Yesu. Nyapata sakari. Nyapata Yesu tika kusuranta. Dopano tika ufruzi. Katena. Ane tatenge mukoma na we marua. Yesu akabata noni muwa. Maria kuchema kukicheso alikumu. Akaona mukula akabata noni muwa. Akatihaini katena. Maise picheso wako. Unamuona cheso pano. Maibeli moji. Maria wakafunga kujingikatena. Yesu nikutu wakujinga shiranza. Kuna Maria. Panoti Maria. Maria meshote ndo baafulika. Jehova ndaafulika. Sola kumanirana. Unopenda kuona chakala zitakebe. Nakuna mwana kuona chakala zitakebe. Nyasha tamadurika pamulanda. Wafeso ngazibulike pamsolo pako. Unopa Bible switch. Kutalaka kopka ne masochi. Maria kasiranza. Watuma la kasiranza. Isore mwea doko barafurika. Unopa mwanda hakutaua. Akati walipatiri wa shiriki. Ulewika walikolari. Mea ya video life. Walikuwa uli wewe. Washiriki kudelika walikukuzika. Yawe kutokunaulira. Sina mwari unosibansi. Unosa Bible hakutaula. Shema hakutaula pamusole pesu. Hakutaula pamusole pesu walokutumwa.
akagara pachigaro otora vanhu vaunganidza makwai achaedza kurudyi nekuti ndikatwa kuruboshwe ipapo achati vari kurudyi makandiona ndiine nzara mukandipa chekudya makandiona ndisina chokupfuka mukandifukidza makandiona ndiri muchera mukandishanyira bhaibheri rinoti vanenge vari kudya vachabvunza kuti hatina patakakukuonai ini jesu regai kunyema regai tsike kunyema takakuonai kuti mine nzara vaiva makaona mine nzara ndakanga ndakazvivanza munyama yavo ndiri mari anozvivanza ndauya kuzokutaura manerano ndauya kuzokupa uchenjeri hwemene vari unozvivanza kune vanotambura vari unozvivanza kune vanotambura inozva pauro akuti do not forget to entertain strangers for in doing so some have entertained angels unknowingly ndauya kuzokutaurira kuti vari unogona kuzvivanza pamunhu akagara pedo newe unogona kudavira mudaka wako unokundisvera maderana bhaibheri rinoti bhaibheri rinoti jesu azviratidza kuna mariya ane mashoko anouza mariya ule mazwi atela umariya anoti rega kundotaura zvakawanda ungakhulumi okunengi inda unovaudza kuti waona ishe hambe beteti ubone inkosi nekuti mwari wena netsika yekuzvivana ngoba unkulunkulu lomukwa wokuzipita rimwe renguva pita nevamwe vake vadzokera shure upite navanye vake sevenyelele mumba vane nguva yavanotofunga kuti jesu aivaeletrenga vane sikada vasikava mutu jesu akasvika pavari vachigota hore wapinga mewosi instant nekuti une tsika yekuzivana ngoba ule mkuu wokuzipita ivhangeli yajesu ivhangeli kankulunkulu yaanopa mariya lapanikeza konomwari nekuti enda unoudza vadzidzi vake apetena vafundi vake vanapita vapambano vasina chavaona apita vasukela pavenhamonangayo kuti enda unovataurira kuti ndaona ishe apevaterunikimoni maderano unofana kuona mwariwe kuti maderano unofana kuona mwariwe hapana chimwe chatafambira zatushumira izvizvi ndakulendesa kuti mwari wakazvivanza kemakore apozviratidza kuupenyu hwakawewe nemukane tsoka dzako mwana wamai vako ndina mwari unozvivanza but not after tonight pana anofana kusongana namwari wamazvinoro mwari ari kufana kuzviratidza kuupenyu hwako mwari ari kufana kukushandira muupenyu hwako netsika yaunozwisisa nenzira yaunozwisisa hatina kuya kuzoonana pano takazoonana zvina kubatsira tinoda kuona jesu hatinauva tinoda kuona pano tinoda kuona jesu tine bhandara hei pano ivakuine situation yakaoma yakaona zvakawanda zvina kubatsira tinoda kuona jesu yakamira pano vabereki nyasha dzamwari watinoshumira dzavapano panzvimbo ndauya kuzokutaurira haudzokeri wakadaro maderana pane nyasha dzamwari dzinofana kukudzezera pane uono hwamwari wamasimba ose unofana kukuparekeza unofana kupupura maderana unofana kupupura maderana kuti ndaona mwari kuti ndaona mwari kuti ndaona mwari kuti ndaona mwari zikiretia mariya zikiretia mariya wakanga uri moyo wakapanyika ikuda vana variri panapa vane moyo yakapanyika vasikaya vari desperate vanapai vari desperate vanoti vaingana mukasasvika nasi handifumi ndiri mupenyu vanoti vaingana mukasane mashura hazvimiri zvakanaka ndauya kuzokutaurira we didn't make sure for a night but joy
Muna anoti mweteni muna ekaisiwa bwana. Uyametero paishumira. Unomushwakitikana muchike muchinyengetera. Renai kuitasewa eteni. Vanolipinda pakunyekera kwavo. Nokuti vanonga kuti vanosiripa munomuririsa masoko. Muna anoti mweteni wakadata zvitswa mubaibheri. Uri panerera nasi. Kuzokutaura kuti hazvina basa kuti wakazvitswa sei. Tina Mwari unonokora zvinhu zvakaraswa. Otaka kushandisa vasina kufita. Chaita kuti Isaya ati Mwari muri Mwari vanoswara. Ataka kuudzirwa zvinhu zvisina kujairira. Nokuti ajaira kuti Mwari kana achishandisa anoshandisa vana vepaJudha. But the Old Testament, Yesu akataka pamuchichikwa. Kuna akataka kulondaliwa na Mwari. Kuna kulengeza tamari. Kuna kuwira wamanerana. Kulingana zakona kulondaliwa mwamanasika na bano. Azina basa kutunomba kumuli ya katape. Kila Mwari unosirata madereki. Kila Mwari unosirata madereki. Unoshandisa zvakazvidzira. Unoshandisa zvinhu zvakufita. Yeto akauya nemanerana. Akauya kuzokutaura mwana wangu. Mwaka wako watokwana. Nguva yako yakulandarwa namwana wamadzivawo yatokwana. If you are yet out to power. No, we are power to power. Ndaverenga zvakare bhaibheri rikati. Iye Mwari wakauya pakati penyika. He was in the world. Though the world was created through him, the world did not recognize him. Wakauya panyika. Panyika yakasikwa kukurikidza naye. Asi nyika haina kumuziva. Madengo yakarara. Yesu Kristu watinonamata. Wakandishanyira kumba kwangu.